I Ozone. Yeah, When I it's say a trick, girl in what that. the Around Noah. Them shit, I say this is what I'm on the thing. Padzekana muklasi kutidza munhu wese ane gwashi tenda Mwari warambwa murudo warwadziso zvako bati wasiwa uchifema panguva yacho zvinorwadza but unofana kuvatenda maticha ako unenge uchidzidziswa benefit cause next time kana zvikauya futi you never ever repeat the same shit atova mawani kuma future enemies vavachauya unenge wane zvimatactic wandiramba saka wandidzidzisa wandipandukira iwe wandidzidzisa ndave kutosiva marwadzo ese vese vanondirwadzisa nevese vanondinyadzisa malesenzi mukundidzidzisa ndinofana kukubhadhara ischool fees nekuti life is a lesson and the time is a blessing malesenzi mukundidzidzisa ndinofana kukubhadhara ischool fees ameno ndichabhadhara nei mari kana rudo maticha munodei kana zvikaita never come back again muri maticha ane utsinge hamutifarire no pain no gain but imwe pain inokona kana kutokuvhiringidzawo brain ndizvo zvakaurayisawo aperi naken pain yejelasi inotouraya human being but inini ndinoziva marwadzo graduate ndine diploma remarwadzo dzimwe nguva marwadzo maropafadzo saka ini handitsambire mari yenyaradzo sihandicheme ndipedze shungu ndiri slave ivo varungu asi mumwe musi vachandifugamira vese vanondirwadzisa nevese vanondinyadzisa malesenzi mukundidzidzisa ndinofana kukubhadhara ischool fees nekuti life is a lesson and the time is a blessing malesenzi mukundidzidzisa ndinofana kukubhadhara ischool fees. I don't trust anybody, I don't need anybody, but I love everybody and I trust my body. I don't diss anybody, but I love my God. I want somebody kufurirwa handidi. My future is so bright, but mimi ya mutabure mucha saraha ninyeye kushaya rudo richa shika chete one day muchandifugamira ndichivaudza ndakakudza asi makaramba. My future is so bright, but mimi ya mutabure mucha saraha nekuti ya munarudo when it's a girl in a rat so they want never turn and get maska them should know say life is a lesson, time is a blessing. Who taught it this one? Experience is the best teacher. Also, tell them something. Yeah, man. Classic.